Oh, to follow my Lord, to follow, to follow my Lord, to follow. I want to follow my Lord, to follow, to follow my Lord, to follow. I want to follow my Lord, to follow, to follow my Lord, to follow. I want to follow my Lord. Eh, mhoroi baba. Makadii zvenyu? E, ndauwe moro kamune mwana wachiukonde hatiriyo isu tojiwa neko kunyangara kuno tonde tomutowa bakani kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunogumiwa rimbo kumwe kunobungiwa huni hodosi kumwe kuchenda kumwe kutema sichadosa chibodzi e ndizvozvo. Okay, haa zvinokudzwa baba. Muri seiwo zvenyu pamba penyu panapa? Huri seiko upenyu? Haa basa pachiribiwo mwana wachiukonde izvo ndakaitaka ndandakarima mapunhu angu anga akawanditsa fani ndaiva nombeu zhinji fani ndaiva norodhedhi norosojemu nofuroraidhi nofaini bhinzi noderere romunhimbu saka izvo ndakaita manje ndaida komatengesa kumbare uko. Okay, okay. Saka izvo ndakazoita manje mhanduwe ndakasvika kugadhi rimwe zuva kwakusvika mapuni angu yese zvayo ene yadyiwa nombudzi 35 dzokwamukanda haa pakanyangara wena mhanduwe. Haa I'm sorry baba zvinoita bone time ko ndiri kutsvagawo ka pachigodora hameno kana muchipaziva. Oo oo ndopaziva bakani ndagomwa hwana abambo opamba ipapo yaive shamwari yangu bakani. Okay ndokumbirawo ka mundidirecte ndinoda kuenda ka kubirthday party yeshamwari yangu ka anonzi Willard Chigodora. Oo oo kwakanaka chere anobawo kafani mfana iye haana kuita mudhirobha rere kuharare ikweyo akatibanzurisa nemanebhaudhu pano. No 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 it's just a birthday celebration party ka saka akati ndiuye kumba kwake ka then ndine kapati kandiroda kakumuhostera pagrowth point apo hanzi panonzi pabhora kudiiko wee. Oo oo izvo unoita manje ka rega ndikudirecte nochirungu handiri kuda kuzviita ndinge unochikonetsa fani chirungu. Right you see this road handiti you start to going to you refuse to going to you refuse to going to you see this road aiwaba you see that road owo. Ah baba mati ndiite sei muri kuda zvekundidirect here panapa kana kuti muri kutondidhonzerawo tambo what is this? Bata chimwana icho bata ende chine roga musachisiya imi musachisiya chimwana icho. Eh young man please ndibatsirewo ka panapa haana baba tatadza kunzwanana panapa. Ha hino ikweyo iwe wototaura nawo shomoro pino mungazwanani nokuti inini manje wakandiitira mapwe ka ndoguma ndapinda mumba ndakatora break belt rangu ndakakupunzumura wazvizwa? Ha elder siyana nemuradha nguwa ndiwe kudzungudzi uyu unomaziya kamadhara anenge achioda kungodhonza tambo pese pese otherwise wedemse mukoma wangu muita sei? Ha bho wena mfana wangu ko ndikutsvagawo ka padeni paWillard Chigodora. Ho uyo mablaza ane birthday uyo ha don't worry mukoma wangu ndikutobuda kuenda kwabhora ikoko ndokune birthday bashi racho ndini DJ ndikunoridza ikoko ukunzwa mfana wangu? Ah inga ndini lucky wena so you guys know each other very well ka? Eha widzo ndewangu zvekudaro maiziya ende kwakabaka baba widzo vakavhara diki dzese vakabva vangonovhura hombe once ha vakaloka pabhora ndati nhasi kune kuchigochwa nyama dzese mukoma wangu maiziya harega tingogare tabamuka waiziya ngatitidha. Haa zvakanaka ibaba saka regai tiende ka isu. Hene kwe ndori basa nazvo ba kunodore here mafana imi mirai kamutende tese. A a a a iwe mudhara iwe kupi kwaunoenda ikoko hino zvidodhonza tambo mudhara akatsukunya iwewe riri kugatsa wewe nzwawa handei zvedu mukoma wangu. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Widzo. Happy birthday to you. you. Hip hip. Hooray! Moroi moroi wanhumi makasimba chere. E ndauwe. Wariseko wapwere ona imwe wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi. Ndiri kukumbiritsa wanhumi, mupote muchisheya kamumavhidhiyo edu ya, aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana muchindiditsa semadira ndinokuitai nayo wanhumi, ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona, mosheya kamunai. Maadvhetiyo maadvhetiyo, ndokumbira musajambe pamaadvheti warungu. Ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri wekuYouTube kawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu, tiite wazhinji, tiite kana miriyoni. Takawanda hatizove pamafrogo wanhu kumaarea avo. Ya ndizvozvo mabuja, ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu yendichambotuka baini. Ya ndizvozvo.